kusangana kwatiri kuita zvekare pano pahadzira re263 pano pachange nchikuzivisai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Kana uchiri munyowani pahadzira re263 kusubscribe mahara wetena on the notification bell tifollowei even Facebook page redu rakanzi hatirare unondiwana ndiripo paprofile pic ipapo obva wangonofollowa ikoko. Badikani sekuziva kwamunozviita tinokumbira malikes ndochekutanga kuti video rino iri riwanzei malikes. Wakawanza malikes pa this video ndinokasika futi kumanya nemanews updates panapa aushayi manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Saka ndati likei fast video. Muri kuonera video iri muri kupi? Muri kuonera maupdates muri kupi? Vari ku South Africa, Botswana, Namibia, Zambia, India, Nigeria, UK, kuZimbabwe. Mese ndinokutendai nesupport yamuri kupa pano pa this YouTube channel. Nedzimwe nyika dzasina kutaurawo dzasina kudoma nemazita ndichadzitaura futi, asi ndinokutendai nesupport yamuri kupa pano pa this YouTube channel. Sekuziva kwamunozviita muri yeZimbabwe, ma-updates epanapa tinoyana kuti kamabatanidza tinenge tichiitisa kuti uwane manews updates akati wandei pa same video. First update, i-update yebhazi. Bhazi iri driver wachona anga achidriver bhazi ndiye anga achida kutichekeresa vanhu. Waindati anga achida kuchekeresa vanhu, ndakukuisirai video rachona wotaura zvinofika mucomment section. Bhazi iri rinonzi Bolt Cutter ratorwa video richi-overtake mota nekuway kuseri kwake. Ende chero manyiro waanga achiita zvinototyisa. Dikani upenyu hwemunhu hwakakosha hautengwe nemari. Upenyu hwemunhu hwakakosha, wakafa wafa ahudzoki. Ndo zvimwe zvikuitwa nemadrivers, ndo zvinhu zvikuitwa nevatyairi vanenge vakatakura vabereki vedu. Ende vamwe vanhu vane mhuri vachiri kuda kuchengetedza vabereki. Ndinokumbira kuti zvatofika comment section kuti uri iwe uri kutonga nyaya iyi, driver uyu waimusunga here kana kuti waibva watomutorera license rachona ubva watomubhana kuti achadrive mabhazi. Ndatione this video, usaskipe video rei ndikudzoka neimwe update. Ndatione. Onai vakomana, onai vakomana, onai vakomana. Yapinda zvayo pe. Kana razodonha kodzi roti mune mamhepo. Yarwa pasi. Ende iri kuenda zvokurevesa chaiko chaiko. Iri kuenda. Next update, i-video remurume regaitikuti murume uyo abuda mastreets e-social media. Panga pachibvunzwawo mubvunzwawo wanga wakati wandei, but iye ataura zvaataura zvichinzi corruption muZimbabwe yawanda. Vakuru venyika ndavambogara pasi ndavauye patable anzi corruption yawandisa. Kune vanhu vari kuba mari dzenyika azotaurawo mazita aataura pavideo ipapo. Sikada kukuisira video rachona wona, after wapedza kuriona usaskipe video. Ndine video rimwe mukadzi riri kutendera mastreets e-social media ranoda kubva ndakuisirai. Mukadzi uyu pane zvaanga achitaura ende zvinobatsirawo vamwe vanhu vari kurarama nenzira iyoyo. Ndatione this video. Vanguvharirwa vasina kana mhosva yavakapara ndoshaya kuti chii ike zvino munyika mukaenda kumapepa nhau inyaya dzecorruption dzekutaura nezvadzo, mukabva ipapo mukaenda mumamedia inyaya dzecorruption dzekutaura nezvadzo. But munhu watinotarisira sababa akasano for now, munhu akasano kubata chigaro chomutungamiriri ndiye Emmerson Mnangagwa. Chero zvazvo vane uzonchamisa vachizoya manje but akasano kuchibata kuchibata ndiMnangagwa for now. Saka ndiye watiri kuti tokumbirawo Mnangagwa patepo azoadresa nyaya dzecorruption dzekutaura munyika. Tine vanhu vari kupira nyika vari kuita sei? Tina Moses Mbovu, tina Mike Mshimombe, tina Chivayo vari kutaura vari kuba mamillions iwayo akatorwa anokwanisa kunobhadhara macivic servants edu. Masoja ari kutambiriswa mari inonhuhwa, mapurisa ari kutambiriswa mari inonhuhwa, vavarairidzi muzvikoro havasi kutambiriswa. Saka mari dziri kubiwa idzi dzese dzikabatanidzwa dzikanobhadhara macivic servants, nyika inoenda mberi.
nyaya yedu yemuZimbabwe haisiri nyaya yemapato. Hatirega kutarisa kuti rebato ripi. Ngatichibatanai tifose Masonda Mnangagwa auye patepo azoadresa nyaya dzecorruption idzi. Kana akasadresa nyaya dzecorruption idzi ndiri kukupejerai. Ndiye akatidzidzisa kuti mutungamiriri anobviswa sei. Takamuona musi wa 2017 pa achibvisa Mudhara Mugadi. Chisi kuti next update dangokusiyai muchiona video remukadzi uyu inisati rari ndaenda tosangana zvekare munguva inotevera. Much love. Pandakaroorwa murume wangu wakamboita mukana wekuti akanga achiwana mari. Zvino mari yacho yakanga yaenda kuvanhu vasivo. Tatisangana zvino. Mombe dzakabva kusina kufa. Taibetserana kuti taikutsenga ko taimbova nechihambana kana chataiva nacho taikwikwidzana. Ini makusenoga ukakonda ndaigara kumadheudheu zveko kuzoda kwemhando yepamusoro neproperty chaiyo ndakanga ndisina. Taiva neTV yedu ipapo chiro imba tingadai takavaka. Murume waifamba nemota yekubasa kambani ka zvinoenda asinganyadi kana kuona munhu mberi mumota imomo. Zvomunhu unogara pasiti ramadhando zvadaiva risingadi kundewaso kuti ndeyangu ndikangowa kuti watakura masekretary kana masikana okubasa ndaipopota zvinobvira ndaivava zvimwe tibodo ndandisingatombodi zvokuti mota inofambwa nayo maiti mukandiona ndichiisuka paweekend maiwoziva kuti imota yekukambani. Saka taigara kuThe Grange kuya muna yaMouth. Taizviita minizvi murume achitsenga nedivi ndichitsenga taita competition chataingova nacho chikafu nehembe. Murume nehembe wanga asina indaitenga dzangu nedzevana. Zvino upenyu hwakati hwavava hwasunga mari yatichingorya ndasingabiki breakfast ndaenda kuchisipiti makusenoga uka kunotenga $20 kwangu ndakamborya mari zveni 2012. Veduwe kundeti zvopera here ndati inotochifa nemari kana kumbofunga kuti deta chinogara kwakachipa taigara kumadhiudhiuzvi tichigara kwakachipa kuti tichisevha mari titenge new stand taigoudzana seiko tose tatiri madhanda eti zvazvangosangana zvaya zvinoikwa izvi hazvisangana ipapo zvaiva zvasangana kaparisa pamuromo wanga usingasundi murume akatanga nedivi inini nedivi taigosangana pakati taingopoza padoko kugwa kugwa ndofunga tatiri magwara taigohlanana zvaingoperera mumuromo. Saka zvino upenyu hwakazooma murume basa rakangofuma rakangonzi harina kupera isachi but zvaivowandisa mari madhira yakangofuma akagugwa zvavharana pasina kana seti. Imwe zvikaine murume deti achinda tanogara kulocation kunoendera nemari ndikati ndaikwetsura mhere ndakachema zvenyu ndikati kuenda kulocation tahoenda kulocation kuya guys papasina kana options tasvika kulocation kuya wanike rendi yataibhadhara yemwedzi umwe ka uku yaibhadhara 6 months. Ndikati dei takauya kuno kare takaseva gaizika munoziva kuti unororwa nenoikacha shoko ndingosina kujaira zveupenyu kulocation ko vanhu ndaimorosa here ndakatanga ndichifunga pamwe zvichachinja madhira achadzoka tigodzokera kunogara kwemhando yepamusoro kusina vanhu vakawanda ndasingamorosi vanhu ndifunge kupinda zvemutoireti inopinda vanhu vakawanda ndaizvibatira pamusoro isi dzekuti ndiadjust ndairya masenza aya aripo ndomuba yangu kutenga chikafu kutaura ndisingabiki izvi ko ndaibika here ndaiyera ayakaondisukurudza zvinonda mumurumira achipera zvinobasa ndopandakanyatsoona kutoti apa ndaizvipa pressure apa ndaida kumanyidzana ndaiti ndikaona anotenga mufood lovers ndoma ndaimanya ndikaona vanhu vanotenga munodhura ndoma ndaipinda ndichikona kuinda kudowntown uko kwaitengeswa chikafu chakachipa ndakazonenda kochi ndakuziva namapuraisi kunozvowanikwa zvinowanikwa $50 ndandakukuziva. Saka ndoda kuudza umwe munhu asati abhadhara rendi achitoenda kubasa ari kugara nzvimbo yaasingakwanisi isingaenderani naye nokuda kwepressure nokuda kwokufadza vanhu nokusarungika kuti dai wasumuka wasevha mari waenda wanogara kulocation uko wanogara kulocation kwakachipa wakwanisa kusevha mari kana uchitoenda kubasa gaizika zvokuti kwaungauti kwaendoshayiwa mari here ndiwo uchinda kubasa kuroti uri kugara kusingaenderani nemari yako uri kutamba nevanhu vasiri velevel rako vari kukupa pressure ende hadzisi shamwari dzako uri kuda kurarama upenyu hwavanorarama iwe usina mari gaizika live within your means. Dzidzai kusevha mari ndoziva kuti vamwe munoti kwai ndorarama zvandinoda nekuda kwemamotivational speakers anenge achikuudzai kuti kwai aim high live class guys zvinhu zvacho tichitsvaka maviews ndakambokuhereketerai pano pamwe pacho upenyu hwatichikuudzai hatitohurarami vamwe vacho mari hadzibvi muhomwe dzedu mafanzi chaiwo anopa vanhu mari munozviziva here kuti pano ndogona iyo ifoni yandiri kushandisai guys ndakaitengerwa nemunhu ipapano foni yandiri kushandisa yamuri kuona mavhidhiyo akanaka equality yakanaka yakangotumigwa mari yefoni zvikaitenga ifoni tokufarira zvino iwewe ti kwaisita kuti uzova nefoni yakanaka wotora masavings ako unotenga ina handitombozivi kuti mari yacho yakabvira zvimwe zvacho gaizika ibvai mupressure raramai zvinoenderana neumwedzi yenyu zviri nani utange wabhadhara rendi guys tanga wabhadhara rendi wosara kofira nezharamumba kwete unogara uri munhu wokuvanda usina kana pisi vamwe vese vari kufunga kuti bai mari yangu handioni zvainoshanda asi ndinoenda kubasa
uri kurarama upenyu hwausingakwanisi. Inda kunoenderana nemari yako utoona kuti uchatosevha mari. Unotosara wakachengetedza mari yako fani zvakanakisa. Muri kuwera muchitora vana muchipa hengano dzidza kuprivate usina mari. Guys, sitakangodzidza kumusha kwaya kusina bhuku kwaya nebhuku rimwe kwataiverenge bhodai manotsi. Vamwe nemanotsi tanga asinganyora asi hezvo dziripo pano. Taidochigona kudodarika vari kumataundi chikoro kwacho. Takahoenda kunonyora maorevo kumataundi vacho vainzi vakadzidza kumabhodhingi vachibuda nerimwe. Guys, zvimwe zvacho kandokuudzai. Live within your means. Regai kuda kuraramira vanhu. Musakwera kuchipuma kuti kwai ndakahoroiwa mari yangu handioni zvainoita. Iwe uchida kurarama upenyu hwausingakwanisi. Kuzhe kwakaoma kuna vanhu vane pressure. Zvimwe zvinhu zvamunoona pasocial media ndakakuudzai kare siyanai nazvo. Zvokuti unouya kuinbox kuti kwai sister kuti nanews handishina kana mari here ndasi ndaiva nayo. Waitombova nayo wakanyengerwa akawana imwadoro paweekend apa neshamwari dzako dzine mari ukadzitevera dzimwe dzako shamwari hadzitoroji. Asi ndiwe wanenge uchikwikwidza nawo vane motikari dzawo uchifamba kudai. Amwe anoenda achitonohaya mota asi asina kana mota yacho. Haana chero license izvezvi. Isi yekuti atanga ake kunotsvaga malicense yekuti agone kudrive. Uri kumanya kunohaya mota achitsvaka nadriver futi anomudriver. Zvimwe zvinhu guys ka upenyuka haisi movie. Siyanai namamovie ndakakuudzai kare kuti siyanai namamovie unodhuga navo. Guys ndakahosvuka nenhamo kusvika palast point. Marriage inosvika painovava wani nenhamo. Makushaka kudzana makuru muri wangodya mari yakachero newe waingodya mari newe hauna kurongeka akati newe hauna kurongeka. Nenyaya yekusarongeka unofunga kuti wakaroiwa pasina kana anokuroya uchizviroya zvakoga. Vamwe vanhuka we are weapon which is forming against ourselves guys. Tindori maweapons acho anotaurwa kuti by no weapon you are the weapon, the mass destruction for yourself guys. Nenyaya yekuda zvinhu, nenyaya yekusarongeka, nenyaya yekuraramira vanhu, pressure too much kumanyidzana. Ini guys handina basa nokusekwa kubva ipapo zvokuti bai kudi ndeva neshamwari kuudza ndipa pressure kudzadza kanaka uye dzine mari dzadzo dzine mota ine mota ndandisina chero kuti nditore mari ndinoti regai ndide kunodzidzawo kudrive ndandisingambozvifungi zvose izvozvo chataingova nacho chaiva chitupa chero passport chaiyo ndakanga ndisina guys ndakazvitoresa passport ndoshanda asi ndaiwana mari ndagona kutoti murume aya achitishengesa kana 400 pazuva 400 US dollars guys 2011 2012 takaita mari asi takabva kuchidai tisina kana chatinacho kana senti tichidohwisa urombo guys demakaotiona patakanga toenda kunodya chikafu kwamainini wangu nina wamai vangu maiwoziva kuti tisere vaya vaimbobhiringa nemari tichifamba pachisipiti paya tichienda kunzvimbo kunoonaona nzvimbo hino takangonoona vana Great Zimbabwe tichiona vana kunana Inyanga kunana Kariba takangoona tikangorisiya kodhemu takaenda naro zvimwe zvinhu guys ndotokuudza irongekai mari yerent inofanira kuti utange waibhadhara guys as long uchitopokwa kuti unoibata kana kuti unoshanda uchibata mari tanga wabhadhara rendi zvimwe zvose zvinotevera zvawana pokugara unowana chiremera anyway guys zvonakidza here uchitukwa nepwere malendero amazuva mazhinji ipwere dzakasiyiwa navabereki maama 2000 padzimba unonyavaidziwa ukabviswa chimiro kutukwa apa wanga uchimbova nayo mari yacho tanga wabhadhara rendi guys wozokumbira zvimwe kwete kuti inbox inotadza kana kufema ndokumbira usisa kuti angandikweretesa mari kuda kukwereswa mari navanhu pasocial media isu chiti tikakweretesa shamwari dzedu chadzatidzoseri ko iwewo apa pasocial media musatora social media kubva matora zvokuti matowana mhuri dzenyu family dzenyu vanhu vari kutambura kuzhoko umwe munhu anenge achishingirira guys achigara mukuku wakuya kumukumbira mari yerendi yekuti ubhadhare kumadheudheu hai guys ngatirongekei ngatiraramei zvinoenderana neumwe dzedu